rinoti Mwari wangu mandisire. Mazwi iwayaya mumwe nemumwe pane imwe nguva pane paunotaura mazwi iwayaya. I remember 2014 when I lost my son. Ndakataura mazwi anenge iwaya ekuti unonzwa kuti Mwari vandisiya, unonzwa sekuti nyange uchinamata but pane zviri kushota, pane mhinduro dzauri kuda dzauri kushayiwa. Munguva yekurarama mumwe nemumwe unosangana nesituation yaanosvika yandinoti the Eli lama sabakatani type, where you have questions, where you question God. Ndekuda kwekuti there is pain involved and panoita sekunge you have been rejected or abandoned. Muupenyu mukurarama kune chinhu chinonzi process unopinda mune dzimwe nyaya Mwari dzavari kugadzira dzimwe dzinorema nekurwadza kuti ugogona kusvika mupurpose. Purpose yaMwari muna Joseph ndeyekuti azosevha hama dzake munguva yenhamo yenzara ari kuKenani, abva kuEgypt, abva kuKenani achienda kuEgypt. But the process yakatora the betrayal of the brothers. Process yakatora kuti apfure nemumaoko aFaro ari mujere kusvika azosimudzirwa azova pahigher position wakugona nyangwe nekubatsira hama dzake. Process yake inorwadza, asi unotonzwa shoko raMwari richitaura kuna Genesis 39. Genesis 39 verse 21. But the Lord was with Joseph in prison. The Lord was with Joseph in prison. Ndimwari unosunungura. Paul na Silas vari mujere vakarumbidza Mwari, vakanamata kuna Mwari. Masuo ejere akavhurika, cheni dzaiva mumaoko nemakumbo dzikabva. Peter ari mujere, mutumwa akatumwa akabuda naye, magete esimbi ese akavhurika. But pano ndina Joseph, and shoko richiti the Lord was with him. Mwari vaiva naye iye ari musungwa, which means Mwari vakatendera the process ya Joseph to pass through the prison. So kana shoko richiti the Lord was with him in prison, neimwe nguva Joseph akashayiwa the revelation nekuda kwemarwadzo, unogona kuzvibvunza ari mujere kuti nhai Mwari muripi, nhai Mwari muripi, Mwari wangu mandisire. Zvichida munhu ari kuita pass through divorce, zvekuti wanamata wachema unongoone kwese kuti sei imba yangu yakuparara, saka unenge une mubvunzo, Mwari wangu mandisire. Zvichida une basa rawaida kana pabasa pawaiva wakangobviswa, zvichida une promotion yawaisana nokusangana nayo, zvichida utano hwako une challenge mukati meutano hwako, ende unenge une mubvunzo iwoyo, my God, why have you forsaken me? Mazwi aya akatenderwa kunyorwa muBhayibheri, akatenderwa kushedzerwa naJesu pamuchinjikwa, which means the cross pamuchinjikwa paari kudeura ropa rake kuti vanhu vadzikinurwe, pane chekuita nemarwadzo anoita kuti munhu agone kutaura kuti Mwari wangu mandisire. SaJohani Mubhabhatidzi ari mujeri unosvika paanotumwa varanda vake, endai kuna Jesu munomubvunza, ndiwe here kana kuti timirire mumwe achauya? But remember John the Baptist achibhabhatidza vanhu kumvura, ari kuona Jesu achiuya, anoti iro gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Kureva kuti John recognized Jesus when he was in Jordan River, but abuda prison, ane ma-elements of doubt, ane kurwadziwa, ane zvinomubata to an extent yokuti anoita mubvunzo, ndimi here kana titimirire mumwe? Hama dzangu, murwendo rwekunamata pane chikamu chinosanganikwa nacho chekuti tinoita mibvunzo isina mhinduro, tinoita mibvunzo unoita sekunge haunamati, zvichida uri paprocess yezvimwe zvinhu ende une pain. Vekunyika vachikuona vane maquestions, Mwari wako ari kupi, kunamata wacho kunobatsirei, wakabvira kunamata kare, chii chachinja, pane zvaita here? There are times yekuti hauna mhinduro to your critics because you are passing through the process in a pain. Why? Because the critics will only see the pain. But when you understand the purpose, you must pray for the grace to endure the pain, irimu process, so that you achieve the purpose of God. Shokoramari, not all things, Romans 8:28, all things work out together for good to those that love the Lord,
those who are called according to his purpose. So which means all things pareva kuti zvese zvinobatirana mu process iyoyo, whether negative or positive. Asi kuvanhu vanoda Mwari uye vakadanwa nechinangwa nechikonzero. So the process can be painful, but when you understand the purpose, you pray for the grace to endure. Nekuda kwekuti zvimwe zvinhu zvaunochema kuti Mwari decide, zvinhu zviri meant for you to pass through. Why? Nekuda kwekuti zvine a purpose in the future. I remember mukukura nemukurarama kuti pane nguva yekuti vabereki vanoita sekunge kana uri mwana mudiki, pese paunorairwa nekutsurwa nevabereki nezvaunorambidzwa kuti usaita, usatamba nawo, utairambidzwa kutamba neshamwari dzataida. Nekuda kwekuti vabereki vane zvavaiona uye nekuziva paukama neshamwari dzedu kuti zvichida shamwari idzi dzinogona kutisvitsa mune zvinhu zvisina kunaka, but unorwadziwa ne-that process yekunzi regera kutamba naningi, regera kutamba naningi, usawirirana naningi, uchitsurwa nekurambidzwa zvinhu zvaunofarira, zvaunotoona sekuti izvi zvinenge zvinonakidza. But nekuda the purpose ahead, uchatozoona kuti purpose, you understand the reason why wakaita pass through the pain mu process yacho. So kazhinji kana tiri mu process tinoita ma questions. Mwari wangu mandisire. Ruth chapter 4. Mukadzi anonzi Ruth abva kunyika yemadzibaba ake, wapotera wauya kuno naNaomi, wasvika mu Bethlehem. Murume waifanirwa kunokurora Ruth akapiwa the first opportunity. Zvanzi wakabvisa shangu dzake akati I cannot take it. Ndobva asarenda kuna Boaz. Uri kuona here kuti Ruth haana kutanga nekuroorwa munzvimbo yaari kufanirwa kuroorwa naBoaz kuti ave mugenealogy yaJesu. Wakapinda mu process yekunzi handikwanise kumutora. The first kinsman redeemer rejected the offer to marry Ruth. And it was a process yaari kuita pass through kuti agone kusvika pana Boaz anomuda. So pane nguva yekuti you can be rejected, but uri mi purpose yaMwari. So process nguva yekunetsa nekuoma kwezvinhu Mwari vainewe. Inguva yekuti ukasaziva the purpose, ukasaona the revelation God is with me, you can withdraw back. Unogona kuti aiwa izvi zvaremera handichada izvi, aiwa apa zvazonyanya handichakwanisa. Mweya wekusimba rekuita endure rinopera, rinofa mumunhu kana asiri kuunderstand the purpose. Munhu unotiza achiri mu process nokuti haasi kuunderstand the purpose. Question yekuti Mwari wangu mandisiri, i question iri muna every believer kana ari mu purpose. Nokuti hapasi pese paunenge uri mu purpose yaMwari paunogona kupinda muma processes anokunakidza chete. Pamwe pacho ukatarisa Samson, purpose yaMwari is to destroy the Philistines, but the process yakamusvitsa pakuti akabviswa meso, akasungirirwa pa the two pillars of the church, akazouraya vanhu vakawanda muvhuru wake than ari mupenyu. The process yanga iri painful, yaiva nebetrayal kubva kuna Delilah. Process yake yaiva yekutorwa nokuiswa muprison, but the purpose yakafulfillwa nokuti Bible rinoti he killed more in his death than when he was alive. So which means kubatwa kwa Samson, kutsekwa nekusungwa nekuiswa muprison, it was the process yaMwari yekuti agone kuzouraya vakawanda vamuunganira achita make fun of him. So there are times in life that you have a question, une mubvunzo nekuda kwesituation yauri kuita pass through. You are not happy, uri kunamata, uri kurwadziwa, pane zvekunetsa nekurema muupenyu. You got questions. My God, why have you forsaken me? Saka pano Jesu mazwi ari kutaura, rega ndidzoke kumashure mbishaka. Shoko raMwari rinoti, I will neither leave you nor forsake you. So kana paine mubvunzo wekuti Mwari wangu mandisirei, zvoreva kuti Mwari havarevi nemi, havakusiyei, neither leaves you nor forsake you. Saka mubvunzo uri kurevei, uri kungotipa a picture yekuti there will come a time in life when you pass through a painful purpose with the process, but when you know how faithful God is, you endure the process. Nekuda kwekuti you know all things work out together for good. Nekuda kwekuti you know kuti Mwari vane chikonzero, vane chinangwa. So the purpose and the process sometimes zvino collide to an extent yekuti the process will be painful, but iriyo a stepping stone to the purpose that is fruitful. From nguva yekuchema, nguva yekurwadziwa, iriko kusangana nezvinorema
zvaunotadza kugamuchira nekusanzwisisa zvirimo mukunamata, but nyaya pairi, hold on unto him, hold on unto him. Not I will not believe you nor forsake you. Hold on unto him because he knows the purpose. So when you are passing through a painful process, you need to be prayerful. You need to have a mind and understanding that God is always with me. But so Joseph was rejected by his brothers. He was sold out by family members. But one thing happened. He became a ruler in Egypt. Akawanirwa favor, akawanirwa nyasha, akava mutongi mukuru, akabatsira hama dzake munguva yefemani, munguva yedraft. Zvoreva kuti mumwe nemumwe unoziva kutendeka, kuvimbika nekugona kwaMwari. No matter what you are passing through, no matter only this question, you are at your own cross. The blood is flowing. Vanhu vari kukuseka, vanhu vari kukutuka. Ipapa Jesu wadanidzira kudaro. Some of the bystanders misunderstood him and thought he was calling prophet Elijah. So the bystanders, they were mocking him. The bystanders misunderstood him. People will not understand you. Some will have questions as well against you. But I've come to tell you and assure you, people of God, the process can be painful, but the purpose will be fruitful. So when you pass through the painful process, have a prayerful spirit in you. Develop a prayerful spirit in you so that you always pray for the God's grace to give you the power so that you can endure, so that you can pass through this process. You get there. You get there. Why koko ndopa uchandastenda ndopa uchanzwisana kutenda Mwari kuti zvanga zvakandinakira Mwari pavakatitendera kupinda nepapa. I want to show you the process yakashandwa nayo naMwari nevana veIsrael vachibuda kuEgypt vachidzokera kuKenani vachienda kuKenani. Bible rangu rinoti vakaenda neimwe nzira. There was another shorter way, but God took them through nzira inoita senge inotenderera, inoita face the Red Sea. The Red Sea was a problem in the presence of the people of Israel. But pavakazoita crossover, my Egyptians were wiped away. Vaka understand that the Red Sea in front of us was not against us, but the Red Sea was a process to wipe away all those following us. So there is a Red Sea in front of you. Urutova ni mubvunzo, vanhu vafesa Red Sea. Vakatova nema questions, vanhu vafesa Red Sea. Vakachema kuna Moses nokuti vaiti vakacheuka vari kuona the Egyptian army coming, but vakatarisa kumberi vari kuona a blockage Red Sea, they cannot cross. But nekuda kwokuti muri purpose, muri process yaMwari, uchaona kuti Moses watamamudza tsvimbo mvura yavhurika, vakakrosa. Peter pavakapinda, they were wiped away. So sometimes the Red Sea in front of you is not a blockage against your destiny, but a blockage against what is following you to achieve your destiny. But you understand it later, what crosser. So that's why Bible wrote Miriam, crosser Red Sea, which means there was no song before crossing. People were not happy. People were crying. But when you got the revelation, when you know the mind of God, when you know the love of God, when you know that He is faithful, you can even sing before crossing the Red Sea. You can even sing before crossing the Red Sea. Why? Because you know He's so faithful. So mashingo Jericho, they are so big, they are so thick. Against the walls. But a process in it as a kunga ishande Dilanima walls. And the walls collapsed. So there are times you need worship as a tool in the process you're going to be paying for. You need worship as a tool in the process you're going to be paying for. You need to praise Him. You need to honor Him. You need to worship Him. No matter the walls are thick, no matter you don't have any strategy to enter. But I've come to tell you the process can be painful. But because He's a faithful God, I see you at the other side of Jordan. I see you at the other
side of the Red Sea. I see you entering Jericho, even without a bulldozer, but use worship as a tool. Use worship as a tool. Joseph was with the Lord. The Lord was with Joseph, even in prison, which means but the Lord is with me. Paul and Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza Mwari. Havana kutsvaka the best lawyer in town. Havana kutsvaka munhu angagone kuvamiririra, but they knew kuti nemumiririri wedu. They began to worship God. They began to use worship as a tool. Ndoda kuti mudikani, the way you are, zvawasangana nazvo nhasi, mamiriro azvakaita, une ma-questions ekuti hakuna munhu ari kukupa the right answer. Une a question, wanamata, watsanya, uri kutsvaka Mwari, and there is something happening against you. Zvakuti une mubvunzo unenge upa cross. Eli, Eli, lama sabakatani. Mwari wangu, mandisire. Did Jesu wanamata mgesimani? Did Jesu understand the purpose ya Baba? So ndaitarisira kuti aigona kungonyarara aine zvipikiri nokuti he knows and understands the purpose. But that statement it short, would such a time happen to each and every believer where you have a question, where things are not moving according to your mind or to your plan. They are moving negatively and things are not happening the way you will always have such a question. My God, why have you forsaken me? Gore richitotanga kudai so. Une matangiro awakaita anorwadza. Some they are already happy. Nema steps are Torah in these early days of this year. But to you, urukuti ukatarisa gorero ri already watone conclusion. Pama few days you are kuti ndofunga zvichaita next year. Munguva inasvita ndofunga Mwari vandisiya, Mwari vandirasa. Vanotaura imwe shona vanoti Mwari vandifuratira, Mwari vandiseka. But one thing I know, he is a good God. One thing I know, he is a good God. One thing I know, he is so faithful. One thing I know, he is a loving Father. One thing I know, ndimwari kuti munguva yekumbunyikidzwa nekumanikidzwa ndiye unonzi Mwari waiva naJosefa. Mwari waiva naJosefa. Even ari musungwa, Mwari waiva naJosefa. The same God wa Joseph akava naye musungwa, which means nyangwa anga ari mujeri, but aiva ne assurance by revelation in his spirit. The Lord is with me. Zoreva kuti ukava ne assurance, ukava ne revelation, ukava ne understanding yekuti I'm walking with God. So kufamba naMwari muzvinhu zvako. Zvire iye shoko rinombotaura wani kuti ndichapinda newe nyangwe nemumvura, ndichapfuura newe nyangwe nemumoto. David wachibata unoti, nyangwe ndikafamba nemumupata womumvuri werufu, handingatyi nokuti muneni. Mupata womumvuri werufu, it's a place yekuti when you look left, right, front or check your back, you see that zvina kumira zvakanaka. That's the valley of death. But anoti handingatyi nokuti muneni. Handingatyi nokuti muneni. Mwari dai watiwanira nyasha. Mwari dai watiwanira nyasha. Rega kubva panzvimbo, rega kubva pakutenda. Nekuda kwokuti ndi Mwari wakatendeka. Nekuda kwokuti ndi Mwari wakarurama. That moment will come. That time will come where you have questions and no answers. Where you are in pain and people will not understand you. Also, there are times that people will come to you. What no, I understand your situation in Mudikan. I understand your situation in Mudikan. Amazang munasiri mu situation. Mazwe kuti I understand your situation. They are not okay. Nekuda kwekuti asi mutsoka dzako ari kukomenta from outside. Angakunzwisisa mu situation yako dear bets. The bystanders did not understood what he was saying. Vanhu vakafunga kuti ari kudana Eli. Nekuti vanzwa mazwi ekuti Eli laba sabakatani. They misunderstood him. Vanhu havasi kukunzwisisa. Because there are times yekuti people come to you and give you advice yekuti pray. Yet you've been praying and you are still praying. Vanhu vanouya kwauri vokupa advice kuti aiwa, you need to fast for so and so days. And you've already done that. There are times yekuti we have used all the tools, all the knowledge you have, and things are not moving the way you
you think they are supposed to be moving. So uchaona kuti mukurarama muupenyu, this moment ya Jesu pamuchinjikwa, ndi Jesu wanamata muGetsemani, ndi Jesu ane assurance atotenda kuti baba mukombe uyu mukombe augamuchira, but there was pain involved mumukombe wacho, makaita kuti ataure mazwi ekuti Eli Eli lama sabakthani. 2014 when I lost my son, I had such a question. Vanhu vanotaura zviri ordinary kana munhu ari mupain dzimwe nguva, ukasanzwa the voice the Holy Spirit anova iye the comforter, vanhu vanotaura mazwi anogona kuincrease pain in your life. Vanhu vanotaura zvakajairika kuti aiwa mudikani waida kuti zviitirwani, aiwa mudikani inguva, yeti pari kunzi inguva, you look at the boy wafa wacho at 5 years, onzwa kuti ndonguva yakafanira, and to you are saying vamwe vari kukura vanhu vachichembera. That was a moment ya Eli Eli lama sabakthani. I don't know what you are passing through in your family. I don't know what you are passing through for relationship yako. I don't know what you are passing through kubasa kwako. Handizvo zviri kuitika nyange muutano hwako. Kuchecha uripo, uri kuuya uri kunamata Mwari. Zvinoitwa zviri uri kuita, Jesu anga atori muplan yaBaba. Chese chaari kuita according to the plan of God. But ari muplan ndiye ari kuti, my God, why have you forsaken me? Let me explain something a little bit. Jesu paari kuti Mwari wangu mandisire, ichokwadi kuti asiwa iye asina kusiwa. I will explain better this way. Baba vakaramba vainaye vachimupa all the strength across all the power, anoramba ari pacross haagone kufa. So baba vakaita sekunge vasuduruka in person, but vanaye in process. Uchaona kuti resurrection ari kumuka, but pacross ari kufa. Baba vamupa the resurrection power to rise from the grave, but baba varega achifa pacross iwo vaine power yekuti aregere kufa. But nokuti kufa kwake, kudeura ropa kwake, mavanga ake anotipa kuporeswa, kudeura ropa kwake kunotipa kuregererwa zvivi zvedu. So the process was valid. Zvekuti baba vakaona kuti I will move from him physically, but I am with him spiritually in purpose. Saka uchaona kuti nyange baba vamusiya kuti agone kuachiva zvaakainga, agone kufa. Kana afa, purpose nebasa raanofanirwa kuita rizadzikiswa, but vanaye in resurrection. So there are times yekuti kumberi kwako kune chaedza, kumberi kwako kune nyasha dziripo, baba vakakumirira mupurpose, but ivo vaita sekunge vakusiya muprocess. Eli Eli lama sabakthani, Mwari wangu mandisire. Vazhinji mudikani, kubva mugore ratabuda negore ratatanga, you are feeling the experience ya Eloi Eloi lama sabakthani. You are feeling the experience ya Eloi Eloi lama sabakthani. Inguva yekuti wasiwa nokuti havana kukusiya muchinangwa chavari kuda kuti chigone kuzadzikiswa. Pane nguva yekuti mubereki unobata mwana maoko, mwana akutanga kudzidzira kufamba, vachimuti famba nana de. I know ikoko vanhu vanoita shandisa nonzi maoko ekupa vana nekudii, but matimes ataikura isusu waibatwa maoko onzi famba nana de omboregedzwa. Pavari kukuregedza hazvirevi kuti vakuregedza in mind, vakuregedza maoko ako physically. Kamwana kutoedza kunge kufamba kodona wokasimudza again. Why? So vari kukutraina kugona kufamba wega, but process yacho inotomboita kuti usiwe, so that ugone kuva nestability nebalance, umbodzidzira kutsika nekufamba. Chinangwa chiri chekuti mubereki ari kuda kuti ufambe, but process inoda kuti upote uchisiwa zvishoma, so that uregere kuramba uchiita sekunge munhu ari kurilaya nekubatwa, but udevelope, ukure, ugone kufamba pachako. Zvichida vana vari kuti aiwa dai daddy vandiitira zvakati, dai mama vandiitira zvakati. There are times yekuti unoita sekunge mubereki ari kurejecta mwana. Iri a process in a good purpose. I've seen mukurera kwatinoita vana,
kuti kune dambudziko rauri kufesa nhasi nemubereki nekuda zviri kuitwa nemwana wako, nekuda kwekuti paprocess wakaramba uinaye, saka zvakamutadzisa kuachieva the right purpose, nekuda kwekuti wakaita sekunge hausi kumupa time to grow, time to do things on his or on her own. Pane nguva yekuregedzwa, nokuti ari kukuregedza anokuda. Mama vangu ndiri mudiki vaiti vakafamba neni mutauni, vaifamba vakandibata ruoko. Izvezvi ndikaenda kumusha ndikavati mama baba enda kudzokera kutauni, havauye neni, vakandiregedza, havachandibata. But hazvireve kuti havana ini, nokuti pandinobva kumusha ndakuti ndakuenda, vanoti mwanangu Mwari kutungamirire, Mwari ufambe newe. Pandiri kufamba ndega ndiri mutauni, handina mama physically, ndinavo as a blessing, a covering yevabereki, parental blessing iri kufamba neni, nokuti vane mwanangu Mwari akuchengete, ufambe murugare. So havachafamba neni physically, nekuda kwekuti ndaamuprocess ine purpose, nekuti ndakura ndava munhu mukuru. So katime or kamemont kanoita sekunge you are rejected kariko kana uri mupurpose yaMwari. I don't know whom I'm talking to, but the truth of the matter is, maybe you are like Ruth, munzvimbo yawasvika ndo Bethlehem, a prophetic land, the house of bread, but unotanga nerejection, unotanga nekusagamuchirwa. Kuna anoti ini handigoni kumuroora, ndokubva abvisa shangu dzake akasarenda kuna Boaz. Kakurambwa ikako na the first kinsman redeemer ndo kakaita kuti ive a stepping stone agone kuroorwa nekutorwa naBoaz. So the process yaiva kurambwa, purpose yaiva kusvika muna Boaz kana first kinsman redeemer akuramba. The first kinsman redeemer had reasons, maybe wakaita research ndokutarisa background yaRuth, ndokuona kuti akatombororwa for 10 years naMalon variko kuMoab. Saka ari kuti I may endanger my estate, which means panhauye nhaka handigoni kuzovawo nemwana anotora minda nenhaka iyi. Saka uyo handimutore ane problem. So there are times yekuti problem iri pauri is also part of the process, nekuda kwekuti kune purpose Mwari yaanoda kuti uachieve. Purpose ndeyekuti Ruth agone kusvika pakuroorwa naBoaz. Process pane anofanirwa kumuramba kuti uyo handidi, hazviite kubvasiyana naye. Imagine Ruth paari kurambwa na first kinsman redeemer kuti unonzwa sei. Zvichida mari anonzwa kuti Mwari wangu mandisire. Zviriko zvinhu zvokuti ukatarisa kumashure nhasi zvaikurwadza, zvairema, asi unotenda Mwari. Unonzwa kusiyiwa, unonzwa kurejectwa, but iri process yaJehovha yekuti ugone kuachieva the purpose of God. Mumwe nemumwe muupenyu ane nguva yaanonzwa kuti Mwari vandisiye. And the onlookers, the bystanders, Bible rat, they could not understand him. Vanhu havasi kukunzwisisa. Ukavati ndinonamata vanoseka. Vanhu havasi kukunzwisisa. Nekuda kwekuti kune zvinoitwa naMwari zvakavanzika. Zvavo bedzi zvavanoziva kuti Joseph kana ari mujeri ari kumove towards connections nemunhu unotaura naFaro. Joseph ari mujeri, kune vanogona kuuya vachitaura naye kuti dai wataura zvakadai, watsvaka maloya akadai, dai wabuda. But Mwari vachiziva kuti anofanirwa kubuda over nehigher office to help his own brethren. So Joseph dai wakakasika kubuda aigona kuva free, but omisa the purpose to rule in Egypt. So there are times yekuti time nekuda kwemarwadzo unonzwa sekunge dai zvaitika now, dai zvaitika izvezvi, dai ndabuda. Joseph Bible rinoti wakataurira mumwe muranda aiva naye kuti hama kana wabuda ondotaurawo kuna mambo, nokuti ini ndiri munhu semusungwa asi handina mhosva yakaita. But Bible rinoti the same man wakakanganwa Joseph for 2 years, kusvika mambo varota pashayikwa unodudzira hope, ndo paakarangarira kuti kune murume watakasiya kujeri. So sometimes purpose in a time yaunonzwa kuti aiwa zvazonyanya. Purpose ine imwe time yaunonzwa kuti aiwa dai Mwari vachindinzwa zvazonyanya.
use worship as a vehicle to keep you on feet during the process is painful. Use prayer as your strength. Use knowledge or understanding ekuziva kuti he neither leaves you nor forsake you as your strength. Why? Nokuti munguva idzodzo zvipikiri zvirimo achiti Mwari vandisirei, there were people who were looking at him, the bystanders who did not understand him. Pane nguva yekuti unonzwa sekuti nevanhu havachada kukubatsira, havachada kumira newe. They are not understanding you. Kuti runamata Mwari werudzii. But people of God, time yekuti munhu ati Eli Eli lama sabakatani iriko inosanganikwa nayo. Kana munhu ari mupurpose neplan yaMwari, nguva idzodzo dziriko. Wodi munguva idzodzo? Worship him. Worship him. In the midst of trouble, use worship. Use worship as a vehicle. It will take you through the process. It is painful. Kuti usvike mi purpose iri fruitful. Dai Mwari werugare watirangarira, dai Mwari wenyasha watigonesa. Nekuda kwekuti pamibvunzo iyoyi mumwe nemumwe unayo, une zvaanosangana nazvo, une zvinorema zvaunotadza kunzwisisa, zvaunoona sekuti apa Mwari vandisiya. Pane paunonzwa kuti apa Mwari vandisiya, nekuda kwemarwadzo awasangana nawo. But unoti ukatarisa woona kuti ingawani ndiri kuita zvinotaura shoko, ingawani kuchechi ndiri kuenda, ingawani zvakanaka zvinodiwa mushoko ndiri kuita. But how come ndaane zvipikiri zvakandiroverera maoko? How come ndaane zvipikiri nyangwe nemutsoka? How come people are not helping me? They are just bystanders who are not understanding what I'm going through. Vari kuinterpreta my situation sekufunga kwavo kuti maybe he is calling Eli to help me. Asi hazvina kuramba zvakadaro. Pamuchinjikwa pakabviwa. So the cross was a passing phase. Ukaenda kuguwa, nezuva retatu ukamuka. Ndiye Jesu agere kurudyi rwaBaba, interceding for us. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your grace. We thank you for your word. No matter what we are passing through, shoko renyu harirevi nhema. Imi munoti, I will neither leave you nor forsake you. Ndiri kunamata nehama dzangu mangwanani ano. Masikati ano munyika yavari. Ndiri kudeclare nyasha dzenyu nekubata kwenyu Mwari. Muprocess iri kupfurwa nayo nemumwe nemumwe. Zvaari kusangana nazvo zvinorema zvinorwadza. Give us the grace to endure the pain involved in the process, so that we're going to achieve the purpose of God. Nokuti muhama dzangu Mwari, mune mumwe unomubvunzo iko zvino, kuti Mwari wangu, mandisire. Mwari wangu, mandisire. Moses aberekwa, mai vake, Bible wrote, mai vake vaona kuti mwana uyu akanaka. He was a good child. Vakaenda kundomuviga kurwizi. The process yekuti agone kuenda kunokura achigara kumba kwaFaro yaita pass through the river to the palace. Haana maconnections akatsvagirwa kuti aende kunorarama ari kupalace kwamambo, but wakatsvetwa kurwizi among the reeds in a basket. That place, I see a comfortable place to be. Wesi kana Bible richoti mai vake vaona kuti mwana uyu akanaka. Vaona kuti mwana uyu akanaka. Vakamuendesa kurwizi. Iyo yekuti wakanaka, wadiwa, inokuendesa mune dzimwe nzvimbo dzekuti unofungidzira kuti hausi kudiwa. I'll read with you Exodus chapter 2, verse 1. About this time, a man and woman from the tribe of Levi got married. The woman became pregnant and gave birth to a son. She saw that he was a special child, and he kept him hidden for 3 months. But when she could no longer hide him, she got a basket of papyrus reeds, waterproofed it with tar and pitch. She put the baby in a basket, laid him among the reeds. Pavakaona kuti mwana is a special child. Pavakaona kuti mwana wakanaka, vakandomutsveta pasina kunaka. Iri process yaMwari yaari kuita pass through. Iye Moses akanaka, a special baby,
haana kukura ari muenvironment yakanaka. Vacho vasina kunzi vakanaka vakurira kudzimba. Wacho akanaka is among the rich. It was not a good environment. Kune cold weather, kune makarwe, ari mubasket, ari mutswanda. But because he was a special child. But the process yanga isina kumira zvakanaka. As Bible rinoti neimwe nguva mwanasikana waFaro wakauya nemuranda wake kumvura, ndokuona basket. Basket ratorwa ravhurwa, vakaona kuti mune mwana arimo. Rest of the story, vakatakura Moses vakaenda naye kupalace. Moses muHebheru wakanokura ari pamba paFaro, ari mupalace, nekuda kwekuti kune kwaatorwa kuti aita sekunge anhonga. So in other words, tikashandisa mazwi ekuti mai vaMoses vari kuita inenge baby dumping, kungonotsveta kurwizi. But vataura izwi rekuti he was a special child, aiva mwana akanaka. So zvimwe zvinhu zvinoitika kwauri zvinorwadza, sekuiswa mutswanda uri kurwizi, inyaya yekuti you are a special child, and God has a reason for that. Purpose paino manifesta, unotenda environment isina kunaka yawakagadzikwa, nekuti ndo yakava a law of attraction, a place yakaita kuti ugone kuonekwa. So Mwari unogona kushanda neprocess dzinobohwa nekurwadza, but dzine purpose yekuti ugone kusvika mupalace. Pamwe pacho unoziva here kuti munhu unogona kunzvengeswa dambudziko naMwari, but woita sekunge wapiwa kamwe kadambudziko kanoita kuti upesane nezvimwe zvinhu zvakakura zvaifanirwa kukuwira. I remember there was a certain time pandaitravela ndichienda kunoparidza kumasvingo. I was delayed patoll gate vachiti hatina change. I became so bitter. Tinokomana muri kutimisa pano for a long time, tine rwendo rwedu tiri kufamba. But tamira ipapo tadelay tiri patoll gate, takamiswa paside tichimirira change. Somebody came, aitonditsvaga, aida kundiona, aida anondiziva. Akandiwana ndiri ipapo ndakamirira change. That's how we got connected nemunhu iyeye. He was looking for me, haana address yangu. He just knows my name. But hatisi kuonana. But Mwari muso wakada kuti tisangane. I was delayed ndiri patoll gate, ndakamirira change. So instead yekupopota kuti wakomana muri kunonoka kundipa change tiri kutravela, I then see God working things out. I can see God connecting me kune umwe munhu muupenyu ane chekuita nedestiny yangu, but ndasangana naye pandiri kudelayo, pandiri kuona sekunge handisi kubatwa zvakanaka. Unoita mubvunzo, Mwari wangu mandisire, but later you understand kuti havana kundisiya, vanga vakatomira in purpose. Une zvinhu zvaunoachievha nekusangana nazvo muupenyu mudikani, nekuda kwokuti une problem yawakaita. Iyoyo problem yawakasangana nayo, it was the process Mwari avaida kushanda nayo kuti ugone kuachievha nekusangana nezvinhu zvaunochemera nekushuvira muupenyu. So kana wati Mwari wangu mandisire, kana wasangana nesituation iyoyo, eli lamasabakatani, just use worship. Ramba uchirumbidza Mwari, ramba uchitenda Mwari. Masituation yausinganzwisisi, situation yokuti ukatarisa haugone kuexplain. Even vamwe vanhu vari kushama kuti zvakafamba sei, inga unonamata Mwari, sei zvatora nguva, sei zvaita mamiriro azvakaita. Unongoramba uchiti munoramba muri Mwari, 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 munoramba muri Mwari. Kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, kugona ndekwenyu Mwari, munoramba muri Mwari. Mudikani ngaive message inogara mauri kana wasvika panguva ya eli lamasabakatani, unoti munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Hamushanduke, munoramba muri Mwari. Mumarwadzo nemukurema munoramba muri Mwari. Mukuomba kwazvo Baba munoramba muri Mwari. Such a time will come, but he remains faithful. Such times will come. He remains a loving God. He remains a good Father. Anoramba ari Baba wedu wakanaka, vanoramba vari Mwari wakatendeka. Mumamiriro azvo nekuoma nekurema kwazvo. Rega wakaipa kukuroba the time to worship God. Uchiti no, I will worship in good times.
But I understand that you can also worship God in bad times. Why? Because you know how faithful He is. You know that the process can be painful, but the purpose will be fruitful. So Joseph ari mujeri, mune zvinorema zvinorwadza arimo, but the Lord was with him. Nguva yawa experience, nguva yawasangana nayo, Eli lama sabakatani, mazwi achataurwa newe mdikani, zvichida uchaataura mumwoyo mako. Uchitadza kubudisa mazwi, uchangoti ko izvi zvakamira sei, izvi zvamudarirei kudai, inda zvatora nguva, why me? Sei Mwari vatendera kuti ndiite pass through zvinhu zvakaoma zvinorema zvinorwadza zvakadai. Moses was a special child, but wakanzi ngaaiswe mubasket anogadzika kurwizi. So izvezvi nekuti you are a special child, God has something special and good for you. You are in an environment, you are facing a situation, it is very tough. But I assure you, you will celebrate and enjoy. Why? Because the purpose will be fruitful. Ndinotenda Mwari zvikuru masikati ano. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakugonesei. No matter what you are passing through, the truth of the matter is, ku end kune a blessing yakakumirira, nyangwe tine marwadzo ari pakati. Nguva yekuti munhu wadyara mbeu yake muvhu, apatange pabuda chibage, panobuda dzinde rechibage. Asi munhu nekuziva unouya achisakurira dzinde rechibage, kwete muguri wechibage. But anoziva kuti this is the process inondipa chandiri kuda, so I'll support the process than to hate the process. Munhu paanodyara mangwana akohwe, asi kuti kana adyara mangwana anouya kuzosapota zvaakadyara kuti agone kuzokohwa. Saka muchiona kuti kune vashayiwa gohwo, kwete nekuti havana kudyara, but vakaleka support pane zvavakadyara kusvika zvamashuwa kuti chive chinhu chavaida pavakadyara. May the good Lord bless you. May the good Lord